Nyasha, tawanirwe nyasha, tawanirwe nyasha, oh tawanirwe nyasha, tawanirwe nyasha, oh tawanirwe nyasha, tawanirwe nyasha, oh Jesu dewe nyasha, Jesu we nyasha, Jesu dewe nyasha, oh Jesu dewe nyasha, Jesu dewe nyasha, oh Jesu dewe nyasha. Two, 1, 2. Hallelujah. Hallelujah. Two. Hallelujah. 1, 2. Kumbra tumboita noise mbichana totaurira pasi. Tiri kutenda Mwari tasvika pane nguva yatanga takamirira, nguva yekubhabhatidza. SeBhaibheri zvarakataura kuna Mateo 28 verse 19 kuti go ye therefore movaparidzira vakatendeuka movabhabhatidza. Yasvika nguva yekuti tibhabhatidze vamwe vedu varatidza kutendeuka kugamuchira Jesu saishe nemuponesi wavo. Ndiyo nguva yatapinda mairi. Toda kuti tiimbire tese tichirumbidza Mwari, tichiitira makorokoto kune vedu ava vazvipira kubhabhatizwa nezuva ranhasi. Tichasvika nguva yekuti tinamate. Ngatinamatei. Baba egameni lenkosi yethu Jesu, Nkulunkulu onamandla wonke, njengoba izwi lakho lilayile kuMatthew 28 ukuthi sihambe sibachumayeze ivangeli abasindiswayo sibabhabhathize. Baba tinonamata mzita ramambo Jesu. Yasvika nguva yekuti tibhabhathize vamwe vedu muzita ramambo Jesu. Tinonamata tichitora mufananidzo wakaitwa even naJesu Kristu paakabhabhathidzwa. Tinonamata kuti Mwari tichipedza otibatsira kubata vana venyu vafambe vasingadzokere mashure, vangabuyele mumva kodwa baqhubeke besiya phambili. Ubalida moya ingcwele, moya kaBaba. Siyakunxusa la lesi sikhathi sikona lindawo. We pray and declare this place a holy place,
baptism place uNkulunkulu wami lapho siyongena khona sisuke khona sisindisiwe njengoJesu inkosi lomsindisi wethu. Siyakubonga Baba ngegama lika Jesu waseNazaretha, amen.
Uno para
Kati namutei. Kino kutenda baba. Kuti makarayira kuti anotenda ngapa batizo asingatenda norasho ndozvataita pano baba kutevedzera zvakaitwa nemwanakomana Jesu akapapatidzwa muriva Jordan achipedza denga rakazarura Mwari kataura tinonamata mweya mutsvene batai upenyu hwevana venyu. It's not by might nor by power, but it's by the Spirit of the living God. Ropafadzai vana vese. Tinouza kwamuri kutenda kuzere nezita raJesu. Amen.